Madikani mufaro wangu kusangana nemi tiri pachikuva chemhemberero. Nyaya iri pano ndekungoratidza pasi rose kuti aiwa kuno kuZimbabwe tinavo vanozvigona. Mukaona munhu apano imi munongoziva kuti wazunza watizunza. Asi hatigoni kupinda muchikamu chanhasi tisina kupa kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vedande mutande. My Samba Show is powered by Dande Mutande. Nedande Mutande zvinoendeka mufunge. Tiripo pano pamusha wakanaka kudai. Regai tipe zvakare kutenda kwakaperera kune wamambo Space Creatives vakati pamusha watigere. Nhasi hatisi panyuzi naye vakawanda ndofunga vakutogara vakutodaidza kuti baba nyuzi dzauya. Anoita zvake zvenyuzi asi nhasi akamira senyanzvi. Akamira senyanzvi. Wakadiyako mwanangu? Tinosimba mama, makadii zvenyu? Ndinofara zvangu upenyu nemabasa zvakadii. Aiwa upenyu huri right. Manje mati hatisi panyuzi, ndakaona makamera aya ndendada kutotaura nyuzi dzacho. Aiwa sununguka zvako nokuti nyuzi dzakangonaka ndo dzinotipa upenyu. Ndingade kuti uzvisume kunyika kuti unonzani zita rako chairo, nekuti ndogara nichingotaura kuti mazita anowanda. Pane mamwe epastage kana kuti atinotaye emadunhurirwa. Pamwe shamwari dzako dzinenge dzichikuziva serimwe zita iuchi. Iwo unonzi ani? Kana wandipa zita rako ndinozoda kuti undipe kanhoroondo kadiki diki muchikoko chenzungu kuti ndiwani. Zvakanaka imama, ndinotenda zvikuru ndichikwazisa vese vakatitarisa muzuva ranhasi. Ini ndinonzi Viki Maponga. Vazhinji vanondiziva nekuti Viki Mlilo, ndichingori munhu iyeye, munhu mumwe chete. Ndinoverenga nhau dza8 o'clock manheru paZBC TV. Uyezve ndinotaura zvikuru muchirungu vanoti mental health advocate, ndo zvandiri. Ndiri zvakare communications specialist as well. Uye ndiri soko mwene wazvo. Aiwa mwene wazvo tinokutendai neuvepo pano. Mabva maita mwana nokuti baba venyu zvakare isoko vachisamba. Saka aiwa vana vedu ndana mwene wazvo wagara uri mwana wepano. Asi rega ndikutende kana mwanangu ona takungofamba nenguva ka eka. Ndosaka ndambokudza kachirungu kaye kuti pachirungu vanoti buy home products, your money comes back to you. Ona wakushandisa chipo chawakapa amai vako. Mwene wazvo tinotenda makaita basa, makarerutsa basa raamai. Havachabata mubhadha vakungonamatidzwa. Idzodzo nyuzi dzauri kutaura nhau idzodzo rega ndikutaurire pano pamusoro penyika kuti unodzigona, unodziverenga zvakanaka. Nekuti kana uchinge wataura izwi rako rine udzami, izwi rako rine tsanangudzo, izwi rako neuso hwako zvinorakidza zvatakutosangana nazvo. Kana zvakaoma tinoona pauso hwako kuti ari kutaura zverufu. Kana zvichifadza tinoona pauso hwako. Kana zviri zvinopa manyemwe tinoona uso hwako. Urambe uchizviita, urambe uchizviita izvozvo mwanangu. Ndinotenda zvikuru. Asi nyaya huru yandakudaidzira mwanangu, ndiri kuona kuti iwewe unoshanda zvikuru nenyaya yeutano hwepfungwa. Ndizvozvo. Kutsika nemagariro edu vanhu vakawanda havadairi kuti kune chingatambudze pautano hwemunhu. Kazhinji vanotaura munhu aroiwa, munhu ashinirwa, munhu adai. Asi tiri kusangana nezvakawanda. Ungamboti kudii kuti vanhu vedu vanzwise kuti aiwa pfungwa dzinoda utano hwakanaka? Ndizvozvo mama. Inhau inondibata zvikuru iyoyo mama, nekuti takada kutarisa utano hwepfungwa. Mukurarama kwedu takangotaura kuti utano hwepfungwa tese taakufunga munhu ari mumastriti akatakura chitsaga akasviba achitaura ega. Hatimbozvifungi tega. Imineni takagara pakanaka kudai, vari kutitarisa vakagara kwavari mudzimba dzakanaka, masofa akanaka, havazvifunge kuti ivo pavari vatori neutano hwepfungwa. Pandinodzidzisa vamwe mama nenhau yeutano hwepfungwa, ndinosida kuti vanhu vanzwisise tsanangudzo yangu ini kuti kana tichiti utano hwepfungwa, mental health muchirungu, tiri kureva kuti chii. Ndinositi utano hwepfungwa hwakangofanana nekutemwa nemusoro mama.
tese tiri muno mustudio tinogona kunge tichitemwa nemusoro, vari kumba vakatitarisa vari kutemwa nemusoro, asi chikonzero chiri kuita kuti musoro iwowo uteme ndicho chinosiyana. So nemamwe mazwi, kana musoro uchirwadza munhu wese, zvinotoreva kuti munhu wese anotozombogona kubatwawo neutano hwepfungwa dzake hunogona kutombokanganisika zvakare. Saka uchiri ipapo ndakuda kumbokumisa utano hwepfungwa sekutsanangura kwawaita, waona ndakumisa ndiye ndichida kuti tinyatsozvinzwa zvakadzama. Wataura pamusoro peutano hwepfungwa, zvinoreva kuti pfungwa dzedu, kana zvisiri zvaunopora uchinditi amai anokudaro, zvinoreva kuti pfungwa dzedu dzinogona kurwara, ndizvozvo. Pfungwa dzedu dzinogona kudumbirwa, ndizvozvo. Pfungwa dzedu dzinogona kudzamirwa, pfungwa dzedu dzinogona kukundikana. Enderera zvako mberi. Kana tasvika kwakaoma kudaro Vhiki, zvinoita sei? Dzinotosvika pane nzvimbo dzese idzodzo dzamataura mama, nekuti chinozoita kuti pfungwa dzisvike pakudzambikana idambudziko rauinaro. Saka utano hwepfungwa kunyatsorerutsa kuti vanhu vese vanzwisise, utano hwepfungwa ndakangoti munhu wese dambudziko, vakatitarisa nhasi mama, munhu wese ane dambudziko raainaro akaregedza kutsvaga nzira yekuti dambudziko rigadzirike, ndo pachasvika pakudzamikana kwepfungwa, ndo pachasvika pakurwara kwepfungwa. Nhamo dzenyika dzakawanda mama, inogona kunge iri nhamo yauri kusangana nemurume nemukadzi mumba, nhamo yauinayo yemari, nhamo yauinayo ngakuve kumusha, nhamo yauinayo nevana vakuita madrug and substance, zvinodhaka izvi mama, matambudziko enyika haperi. Saka iwewe semunhu, sedunga munhu, wakasagona kugadzirisa dambudziko rako, ndipo panozosvika pakudzamikana kwepfungwa. Mashoko echenjedzo, vadiwa tariri, rojera kufuda kana kuwarira. Kana usina kugadzirisa dambudziko rako, ndo mashoko atiri kupiwa naVhiki. Kana usina kugadzirisa, nokuti kune tsika inoitwa mukati meupenyu hwedu hwatinorarama sevanhu vatema, kuti aiwa musasimudze hapwa, shingirirai. Iko kushingirira hongu kwakanaka kusvika pane imwe nguva, asi kunoda kutauriranwa zvataurwa naVhiki kuti ngatitsvagei rubatsiro ikoko kwatiri kwese ikoko mumativi mane enyika. Kune vabatsiri variko, vayananisi vatinogona kutaura navo kuti ndaremerwa. Kuremerwa kwepfungwa nehana nemwoyo kunoda mumwe munhu waunotaura naye, nekuti zvinogona kurwarisa. Ongororo netsvakiridzo iri kutirakidza zvinorwadza Vhiki. Zvatambeki tichitaura sati apa mhepo kuti chiri kutirwadza ndechekuti uri kuona mwana anonzi ari mugrade 2 anzi azviuraya, yatingati pachirungu suicide. Mwana ari mugrade 7 azviuraya. Uyo anga anotora maresults ake O level abva angotya kudzoka kumba azviuraya. Baba vari kunetsa, havasi kurara kumba, amai vazviuraya. Chiko koivava vadikava vanoziva here zvavari kuita? Vanodumbirwa here? Iwe uri mudzidzisi wezvinhu izvi nemuongorori wezvinhu izvi, ava vadika hakusi kungotedzerana here Vhiki? Kazhinji kacho mama hakusi kungotedzerana, ndo zvinorwadza mwoyo izvozvo. Ndambotaura ndichiti chikonzero chinozoitika kuti zvino, hapana chinhu chinoitika pasina chikonzero. Hapana chinhu. Ini ndingokupai kanhoroondo kadiki. Ndakazama kuda kuzviuraya katatu. Handina kungomuka ndobva ndangoti musi wa 31 ndabva kunoona mama kusho ndichabva ndanozviuraya. Aumuke wakadaro, but zvinhu zvinenge zvichiturikidzaniswa zvisina kugadzirisika zvouya. Saka vana ava vadiki vazhinji vacho mukuzotaura navo vanototaura kuti amai nababa zvavari kuita. Ndakaona baba vakabata banga, ndakaona amai vachirova baba nemugoti. Saka zvizhinji zvacho zviri kubva kudzimba
dziri kubva vana vedu. Saka zvinenge zvisina kuitika musi wazofa munhu, Hazvitike, zvinenge zviri zvinhu zvakarongedzeka. Zvakarongedzeka. Vana vadiki vanototamburawo, vanoshushikanawo. Kuzvikoro uku kwavanosangana nazvo, dzimweni dzenguva vamwe vanoti mudzidzisi wangu haandifarire, mudzidzisi wangu anogara achituka inini, kana kuti vari kuonawo zvakare dzimwe kuri kuitawo vamwe vana. Muchirungu vanoti bullying. Saka izvozvo matambudziko mazhinji avo anotopindawo vana, ende kwavari vanenge vatoona kunge ndasvika pekugumirwa. Vadikane, nyaya dziri kutaurwa pano naVhiki nyaya dzinobata, nyaya dzinorwadza, nekuti dzimwe nguva totosangana nemi makasangana nedambudziko iroro. Tine urombo kuti pamwe tiri kukurwadzisai, asi ndiko kurapa, ndiko kutaura, ndiko kuti zvirege kudzokorora zvakare. Zviri kunzi hazvitange musi wawo wafa munhu kungoti nhasi ndakuzviuraya. Munhu anenge ambofamba asi kuzviuraya hakurapi. Sei kusingarape Vhiki? Kunobatsireiko? Ungati kudii pada totandadzana nemumwe akadumbirwa kuti ndanyanya kunetswa namai vangu, ndanyanya kunetswa nababa nemurume wangu, kana kuchikoro. Tinoziva kuti kuna vamwe vanonetsa vachiti iwe uri munyukama, iwe ndipe chingwa chako, iwe uri munyukama ndipe taki yako. Musasvike kwakaoma kudaro. Ndomboya kwauri Vhiki, unoti kudii kuvanhu vangadai vari kutandadzana nesu vane zvinetso? Zvandinoda kutaura mama ndezvekuti hapana dambudziko risingagadzirike panyika pano. Wakaona waremerwa, wakaona wasvika panguva yekuti inini ndakuda kuzviuraya. Munoona mama, zvinoitika ndezvekuti ndinenge ndiri kanyika kangu ndega kakazara matambudziko. Zvada kubasa kune matambudziko, kumba kune matambudziko, ndo kwandinoswera kauku. Ende ndobva ndaona kunge zvandiri kusangana nazvo hazvigadziriki. Ndo kazhinji kanozosvika pakuti munhu ade kuzviuraya. Asi ndinoda kuti tsvakai munhu akatembeka, aunogona kuvimba naye kuti ndakataura namama, handizozviona zvaakutaurwa kumusha, zvaakutaurwa kupi, ndakataura naVhiki, Vhiki achandibatsira. Ngatitsvagei vanhu vatinotemba navo vanokwanisa kutibatsira. Kazhinji tinowanzoda kumhanya kunotaura neshamwari dzedu. Kazhinji shamwari dzacho ndo dzinoremerwa dzoguma dzakutaura. Ndo mabhestika ari kutaurwa mazuva aparadza misha. Aunozoona ndiane murume, ndiane chii, mabhesti. Saka mazuva ano ndinokurudzira zvikuru kuti vanhu ngavatsvage nyanzvi dzisiri hama vakwanise kuwana rubatsiro. Mashoko makukutu echenjedzo, hanzi ngatitsvagei nyanzvi, nekuti kana muchinge mataura nenyanzvi vane tsindidzo. Ndizvo zvavakatodzidzira izvozvo, tsindidzo. Hapana kwazvinoenda, nekuti mukataurira uyu mangwana zvazara laini rese, mangwana zvazara chikoro chese, zvazara pabasa pese. Iwewe zvakutozokutambudza. Zvinhu zvinoitika. Ndafarira zvawataura kuti hapana asina mukwende wake. Hapana asina mukwende wake. Mikwende inosiyana mukurema kwayo iyoyi. Nokuti mudzidziso nemagariro nemararamiro tinodzidziswa kuti kana munhu achinge azviuraya, azviramba. Kana achinge azviramba, nharaunda yamuramba, nyika yamuramba, chechi yamuramba, makuva amuramba. Ndosaka muchiona kuti kunyange munhu akaita zvekuzviuraya zviya haunzwe mutumbi wake mumba, nokuti nyika yamuramba, iye wazviramba. Anobva angotakurwa nezvinhu kunyange mbatya dzake hadzigovewo, hazviitwe sei. Saka vadikani, kunyange tooneka nyika ino, ngatiionekei nemufaro, vanhu vagotirangarira nemufaro. Iwo wambotaura kanhoroondo kako ukati wakamboedza kupindana nazvo katatu kesi. Zvandibata mwoyo wangu mwanangu, katatu kesi. Asi wakazokunda sei? Nokuti ndiri kutoona mazuva ano kuti ndiwo uri kutomira nekudzidzisa kuti nyaya iyi haiitwe. Ndakakunda mama. Kukunda kwacho sandinyoreba. Ndinoda kudaro, kukunda sandinyore. Zvakandipinza panguva idzodzo katatu ikako zvanga zvitori zvinhu zvakasiyana.
kumba zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka, kubasa zvinhu hazvina kumira zvakanaka, kwese ndakada kuti kana mari yekuti ndingonotengawo furiziti ndangati zvinhu zvanga zvakaoma, kuoma kwese. Saka ndakatozoguma ndisati imwe yachona regai ndingojekesa zvipijana, ndakatozoenda mama kune zviremba 4 doctors. General vakandirifeya kuna specialist, ndakaenda kuna physician, ndakazoguma ndaenda kuna professor, akazoti wane clinical depression. Pamusoro paizvozvo ndobva ndanzi zvakare clinical depression. Ndichimwa mapiritsi anopfuura 30 pazuva rimwe chete. Pazuva rimwe chete. Upenyu hwangu huri hwekugara ndakarara pamubhedha mama. Ndakangotarisa mudenga kudai ndichingofunga kuti Viki, chauri kuita pano panyika chii? Hauna nzvimbo yako pano panyika. Kukunda kwandikazoita, pfungwa idzodzi dzaigara dzichindiudza kuti hapana chauri pano panyika. Ndakazoona ndega kuti kuswera ndakarara mapiritsi ndiri kumwa, but nhamo hadzisi kupera. Mapiritsi ndiri kumwa, ndiri kuswera ndakarara. Mapiritsi ane zvawo zvaanoshanda. Kana ari pari kutarisa chirongwa chino nhasi, usaregedze kunwa mapiritsi ako, inwa. Asi ini ndakazosvika papoindi yandikati ndinofanira kuchinja mafungiro angu. Ndokutanga kukunda kwandikaita. Kana tichida kuti chinhu chichinje muupenyu mama, upenyu hauna masaramusi. Ndakatotanga kushanda pfungwa dzangu, kumuka chaizvo pamubhedha paindinetsa, kugara ndakadai pamubhedha ndinenge ndagona, ndazama kungodai, ndaisatombogona, ndandongogara ndakarara. Saka ndaisumuka ndoenda pagirazi ndonotanga kuzviti, iwe Viki, nyika dzakakumirira, une chinangwa chaunofanira kuita panyika. Ndakatanga kudaro, dzimwe nguva zvonetsa, ndomborara, zvodii, but ndakaramba ndichiita kusvikira napfungwa dzachinjika. Pfungwa pandikachinja, ndakatanga kuchinja chero zvandaiverenga, nekuti ndaifanira kuchiisa upenyu mukati mepfungwa dzangu. Wataura mashoko akanaka anobatsira. Handiti munonzwa zvitaurwa naVhiki. Vhiki ari kutaura nyaya iyi nekuti akabveko, hanzi kumuunga, hakuna itwa. Akabveko, ari kutaura kuti kana waisa upenyu mukati memusoro wako unorarama. Vazhinji wataura nyaya yemari, ndikatimboenda kumari uko. Vanhu vakawanda vanoda kutananisana nemari. Mari hapana nayo. Mari hapana ane zera nayo. Yatawana iyoyo, kana taisa mumusoro medu, ndiyo mari inotokwana. Kunyange ikave shireni, kunyange vabereki, kunyange varume, kunyange vakadzi. Toziva kuti kunyange nguva ino yatiri, varume nevakadzi vari kunetsana pamusoro pemari, vari kunetsana pamusoro pemabhajeti. Vamwe vanenge vachitotambudzika kuti mari makaisa kupi. Mari hausiriwo upenyu. Ndozvataurwa naVhiki pano. Kune zvakawanda zvimwe zvinotipa upenyu. Iwewe munhu wese ane chikonzero. Sedzidziso iri pano, hanzi munhu wese ane basa rake. Rako basa rakakumirira. Hanzi nguva yaMwari, nguva yaMwari inoshamisa. Nekuti kana iyo mari yausina nhasi, uchatozoiita, utozoshamiswa kuti yakabvepi. Kana izvo zvauri kushuvira izvi zvichapfachuka, ugoshama kuti zvakabvepi. Zvino munoda kufambisa nguva yaMwari isati yasvika. Hatigoni kusandura kalenda yaMwari. Hatigoni kusandura. Chatinogona kuti pfungwa dzedu, sezvataurwa naVhiki pano, dzigare dzine utano hwakanaka. Ndingade kubvunza kuti tinogona here, nokuti wataura zveclinical depression chi, tinoona vamwe vanhu vachitamba nezwi rekuti depression ka havambonyatsoziva kuti urwere huri kutaurwa naVhiki hwekutadza kubuda magumbiza. Unotonzwa munhu achiti ndine depression, mufana wangu akadya sadza rangu su, akasvika adya sadza rangu kumba. Haisi depression. Kana kuti ndakanonoka kumovie, handini depression. Urwere hwakasimba simba. Saka ndachida kubvunza kuti ko pane here zvaunogona kuita zvisati zvakubata? Zvinoitawo here sezvinoitwa kana kuti mazino,
kungoenda kwadhentist kuti aiwa ndauya kuti munditarise mazino angu kuti pane rakashata here kana kuti richashata kana kuti unogona here kungoenda kunotariswa kuti toda kungoti mumboona neupenyu hwangu kuti iweyu depression mental health yangu yakamira sei. Zvinoitika here? Ndizvozvo mama. Chatisingaone dzimwe nguva ndechekuti tinokoshesa sekutaura kwamaita kuti gore richipera so tiri kunotariswa miri wese kuti chiri right ndechipi chisina kumira zvakanaka, but hationgorori kuti pasina pfungwa idzi kufamba kunosvika kwachiremba kwauda kuenda hapana zvinoitika. Saka kune ana mazvikokota vanozvigona. Unogona kuenda kuna kansela wako, madokta ariko, mapsychiatrist, mental health nurses and doctors. Unongoenda. Ndakafarira zvakataurwa nemumwe chiremba kwataitaura. Akati vamwe baba, vanga vasingori baba, vanga vari mukuru wekambani, vakangouya mubva vangoti dhekta chimbondicheka handisi kuziva, handisi right, handisi kuziva. Saka unotokwanisa kuenda. Ende kuenda kuna chiremba paunochekwa kana uchida kucheka kuti ndechipi chisina kumira zvakanaka, pane muzvibvunzo sekuenda kwamunongoita kwadokta zvonzi madya chii, nhasi endai pasikero iri kuti chii zvakati. Kungonobvunzwa mubvunzo wekuti vhiki nhasi uri sei. Kungotaura kwangu kwandichapindira ndichiti chiremba hazvina kumira zvakanaka, yatosaini yekuti pane chinhu chinoda kugadziriswa. Saka munhu ngaakoshesewo pfungwa dzako, woenda ngaave kansela wako, chiremba wako, wonokoshesa panenge pane chinhu chatokunetsa, tsvaga chiremba. Ndizvozvo mashoko makukutu echenjedzo chirimo musakasaka, ngachirambe chichingozvinzwira. Chiringazuva chii chakukwikidzana nesu zvakanyanya, asi ndine mibvunzo miviri yandinogara kubvunza kunyange isinei nehurukuru. Ndinoda kubvunza kuti iwe unofungei sedunga munhu nenyaya yanetsa nyika yese, nyaya yemadrugs? Wechipiri, unofungei nenyaya yesocial media? Iri kubatwa zvakanaka here? Vanhu vari kuinzwisisa here ine kuviri kwainocheka nako, kwakagomara nekusina kugomara? Ndo mibvunzo yako yekupedzisira. Mibvunzo yakakosha zvikuru. Nyaya yevari kuita zvinodhaka mama, zvinodhaka hazviitwe pasina chikonzero. Ini sedunga munhu zvandinofunga ndezvekuti vese vanhu vanoita izvezvi vari kuenda kunobatsirwa, makasaziva chete kuti vhiki uri kumwirei kanodhaka, hamugone kundirapa pfungwa dzangu. Munogona kundiendesa kuimba yamuchandiendesa 6 months ndiri ikoko handisi kumwa, ndodzoka kumba nekuti hamuna kushanda pfungwa dzangu, ndichangoramba ndichinoita. Ndinositi zvakafanana nemunhu asungwa mama. Munondiendesa mujeri nekuti ndaba kune supermarket 1 ndopinda ndonoita 4 months dzangu. Makasandidzidzisa kuti washanda nemaoko ako, ndichabuda ndonoba zvakare musupermarket 2 nekuti hapana chamandidzidzisa, mangondiisa umu. Saka vanhu ngavakoshedzerwe pfungwa idzi. Ende ndinofunga zvakare kuti izvi zvezvinodhaka vana ngavatange kudzidziswa vachiri kumapuraimari, kumagrade 1 ngazvitange kutodzidziswa izvozvo. Ende kazhinji mune zvinodhaka tiri maKristu kamunyika muno mama. Vazhinji tiri maKristu. Vazhinji isu maKristu tinomboda kurarama ndisi musingade kuaccepta kuti mwana wangu vhika akuita izvi. Taakutsvaga kuti madhimoni ekumusha, taakuda kutopa mhosva kuna tete vari kunzi havafarire ndo vari kuroya, nyamba mwana ari kungoda rubatsiro. Saka kazhinji kacho mukunamata kwedu zvese zvatinoita, ngatizivei kuti ngatisangobata pamusoro, tinyatsodzika pasi nezvazvo izvozvo mama. Wekupedzisira social media makada kutarisa kazhinji vazhinji vandinoona vakutoita utano hwepfungwa nekuti vari kungotukwa pasocial media zvangodi zvakadi. I think pane kakudzidza kamwe katinofanira kuita, tinyatsodzidzisana kuti tinoshandisa social media yedu sei, especially mukukurudzirana. Ndizvo mashoko akanaka kuti kutukana, kuvengana pasocial media handizvo, asi pano pataurwa mashoko ekuti
tikakurudzirana zvinhu zvinofamba zvakanaka. Ndinoda kukutenda Viki nebasa rauri kuita mukati menyika yedu, mukati menharaunda, mukati memisha yedu. Mwari vakuitire zvakanaka. Shuviro dzako ngadzive shuviro dzakanaka. Handidi kukunzwa kuti wadzokera futi kuya aiwa unofanira kuti urarame naika izvozvo mama. eka kana mafa tinotengerwa nani malapero. Aiwa, ndinotenda nemukana uno. Aiwa, tinotenda vadikani, munoziva kana tiita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMaisamba Show patinenge tiri pachikuva chemhemberero. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, asi hatigone kupedza tisina kutenda vedandemutande vatipa masaisai atagona kuti tikurukure pasi rose nedandemutande zvaendeka. Maisamba Show is powered by dandemutande. Ndine urombo chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata. Ngatisanganei zvakare pane mumwe mukana tichipemberera vanhu vedu vatinoti kuZimbabwe tinazvo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamo.